Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Nai Muroora. Chirudzi icho unonditsira iwe. Nai iwe Roni. Urikuitei? Showe. Ungasina ndichinzonyema. Asi Muroora wako ina ngandida kuzviwacha parwisi hapana kana. Uri pano ndozviwacha parwisi hapa. Roni ndichaurira. Chicho urikunditsira pano. Takangogara mama. Mashura wewe unonditsira pano. Taura NeMukomana. Ndidahiri. Ndiko kumambera. NeMuroora wangu. Mwanangu akaenda John ari kutambura pamudani kuda kwenyu. Uri kuzvinzwa? Kuchena muchenero wakaita mwana wangu. Chimbomirisa usandibati. Mubvunze pamwe pane